ndakushaidza taure sokusvika kwakaita ukataura nhasi yakuti taura hama dziripo dzese dzizvizvira Simba. Simbadon. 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 Continue for the law. We try. True. DJ. You didn't spy. Try. Heavy on spy. Vadiva vatereri kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete, dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Tutanga imuri basanga ndikasikwa ndareka tokusimudza tutanga ndangirisa. Aboza profeta uraya na mshata mwini. Ari runake, unanga chida mari. Wozi ndatozona kuti munhu hari kuti ndipe futi. ngatisiye zvapera tiite zvinhu. Zvapera ngatiite. Ini ndoda zvotokera tsati zvapera zvotokera tikone pakazvitambe hatiba tofungodza kumashure. Aiwa, takutoita zvende. Bona mazibva paura pana patombo bafamba namazibaba mahashi saka namazibaba wairi kana amane tu paranga mazibaba ndakana kuyado bozi zakona enganga wana mazibaba washoma wana mazibaba washoma saka akatombono uyu tonochi aba washoma kana nganga ndozvakawanda aidari rimechete ngausazombokunyepere uyasa mungoti kiri wabhepi wabva ipapo machira bedza asiyani ba unawo andinawo unawo sikaiwa ngatibatsirane mweya mungu yazve makapanda zotawa nguye mhuri iyi aiwa atakatozimhuri kana kudare ndimambo kuti asamuite dare chiri taitona saka taziaiwa tikati aiwa tichaona shamwari tichangosumira setsika dzedu tasumira uchatanga sematirangwa vari gorongosi wese ndauya King Shadobi amunati kumatare imbi masvikiro ose mamamutasa ndiri mwana venyu saka ndauya kokumbira kwamuri kumhuri nekwamparutsa yapesana zvishoma saka ndinoda dudziro inobva pamwedzi
Tisashande baba. Titega musikoba imi wari kumhepo. Uyai tenga. Zvikwambo. Wasikana machemberi vari kutamburudzwa. Takusumirai munzvimbo iyi vanhu vakuru muZimbabwe. Taiva tasvika gogogo chaibakena. Chibatsirai chirandu. Nashauri panapa futi mofu. Nashumba binga. Tauya kumatari. Mazvita. The transport giant ever. May I understand? True. My favor, my regime. Try it. Emi, Daniel, Baba, Maud. Emi, Daniel, Baba, to me, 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 Maud. Amen. Uyasavira uyatitaure kumatare sezvo pawanga uri kungoya yangu yauri wega tizongoziviswa tisangana saka handidi zvekutengwa kuti ndishorerwe basa rangu. Ndakukumbira kuti kurukure ukasakurukura unonzi runyepa. Ndakuda chokwadi chitibatsira ona ana Savira tauya taura nesu tinzwe. Simba. Simbadon. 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 Pega show de bagaço. O fogo no revuio. Assim tá. Mira, isso deu agora com ele. Viva. Deu bastante. Vengo ita show mais show mais. Não ngani kubocha ndo bucket. Mshanga. Anela nzulu. Ngera mari ndo zito. Chikeka chitimita. Tumbo kumbire bana. Rejane
copy number reji Tron. Section for the light. Angel, my God, the saints. Joanni have been caught mighty fire section. Let add by, search by. Caught. Makwarangwanda get mind for the Pujuma. Get the for the right sango. We've been asked Jerusalem commander. We are not trying and trying. Caught mind for the law. We You didn't mind this remember. True. Vijay. You didn't spy and try. Heavy on spy. Remember. Hey, spy. Remember. Yeah, this start for right here. Mighty law. When in Jerusalem. Come on. Wipe. Sorry. Nangari kujosa. Nangari kujosa. Nanzango magurira. Nangari kukombe. Nangari kukombe. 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 Nangari kukombe. Nanzango magurira. Nangari kukombe. Nanzango magurira. Nangari kukombe. Nangari kukombe. Nanzango magurira. Ndazwango magurira ndangari kugombe. Ndangari kugombe. Ndangari kugombe. So the number guide ever. Ndangari kugombe. Ngasikiri. Tukumbira kuti amene nasi. Ndakakudaidza ndiri chingoma ndikanzwa kuti wadona. Wakaramba hawo kuti tipinde matara asi ndadzoka. Chuya fukunura tona. Chokwadi uchibude unga wataura. Kana pasina kunonzi tawanyisa. Saka chiita idare renyu. Ataure mwe gandima murubuda. Queen Hava. Wait in spite. You didn't mind it. Regine Commander. Oh, didn't glorify. Israel for the joy. Semiona regeyo. Wait rechi. Maokeria sina. Shimvarenda. Ayekyo mari. Sevia kai. Magiera sa. Hekareka. Aria kamira. Hekimera se. Kuramba. Shivaras. Shivagana gera. Sevigemigina fonda. Hekamigora sa. Gandanga, bidamudare, gandanga, gandanga, bidamudare, gandanga, gandanga, bidamudare, gandanga, gandanga, bidamudare, gandanga, bidamudare, gandanga, bidamudare, gandanga, gandanga, bidamudare, gandanga, bidamudare, gandanga, bidamudare, Gandanga, bidamudare, gandanga,
Iwe pinda mudare Gandanga pinda mudare Gandanga pinda mudare Gandanga pinda mudare Hekumbira kawari kwa muri uri nyika dzima aiwa kawari pinda mudare Gandanga Chuya matalo yetu kokurukura ndinokumbira mudare Gandanga aiwa kanda kumbira tsanangu pinda mudare Gandanga aiwa ka hekumbira kawakenda kari vari hore yetu Gandanga anakufunero ndakushaidza taure sekusvika kwakaita ukataura nenhasi ndakuti taura hama dziripo dzese dzizvizvira tadeketerera tikataura zvese tikatikubatsirewo hazviriwo tine mhosva pamusoro pazvo asi tokumbira kuti taure nini munhu mukuru ngatitaure makataura zita zvese handizvitsiperekiteri basi muchataura mwega vanhu vazvizwire uye taura timandaidzazve kumatare uye tonisewira uya hauramba wakatsigwa ba simba doni Raji try to get minder eji uyatoni wakataura kuti ngozi ngozi haiti zvokubvunziridzwa taura toni waidonhaga ingwani kana wakatsikwa taura tizwa been tried law naso chiremba commander search by win writer commander Moses participario stage 4 win tried madzinza simukati yeto tombo kumanikidzwa kwauya uri pamashanje kana zvadi nazvaita sei mati musharukwa akaendawo kushopu zvichiitirwe izvozvo zvauzondigowa manje maoko kwangu akachena handina munhu ndakauraya handina chii but adzoka noma handitika ndizvozvo saka nyaya yatinange kuti nhoroondo dzasi pakatsikwa handitika hatigone kuenda pamusoro pazvo kuti akuita katopikisana netsanango asi zvatoita zvozvo handitangisi kuprofita changu ndada kubatsirawo kuti ribude handitika saka zvaramba handikuti iba inini rataura indombomirire kusvika zvazobikwa mabikirwo ekuti richitaure sekuya kwarakaita bcause vakari pamashanje vakatoita zvokuti vakavhurongweswa ngaakatonyarira asikatobva ndokuungana inde ndiri kwarusarva handishandiri kuno zvosvika ndafonerwa akati munyatemba munhu iye izvo ambhazi adawara magore wakanditina sho ndikabvunza uri ani iweyo akataura wakaitwa sevha tsaura nhondo yake sevha dzari koto saka pazvakadaro handina kumumanikidza kana kumbomubvunza kana kumbomutsvaga kuti wepi saka nhasi ndiri mazwa ndoti ataura sekuya kwakaita kuti nyika idini nehama dzako dzichekera noutiko mazibaba zaramba
apa nhasi hapana chataura katika tinoita Alright. Mudati ndidzokere mudare rekutaura. Dzoke nditsanangure. Right. Nawe ndoda kutsanangura handitira. Imimi mese semhuri. Endai muti hapana chinhu. Hapana mhepo apa. Ndizoka. Kana maenda mese mati hapana mhepo apa. Ava vane munhu ari kuita sei? Ndivo ngavachitanga vaita sei? Vafamba vogadzirisa kuti mhepo iri apa isaswera iri kukiringwa kana kukonzeresa dzongampopoto kana yauya mumata. Ngatirambe tichikutese ngatitsvagirwe Mwari neutral. Good. Iyo inyaya yakadini futi? Kana gozi yekuita 1-1 iyo ndiyo inovhurikidza. Ngatifambe tese kana waine nguwa. aiwa Kana titobve pano. iri rakwamuri. Ha? Wati tiita ndichikazati abuda pana mawanda saka modzoka kuna mupanana masaka Masaka ameno masaka chini. masoko kuita kuronga zvive muchidizvo zvadai so Famba nani? Wafambe kwawe stoka mbo. Ai. Hanzi mopuhwa masoko. Nashumba. Mambo zve. Ona mambo. Mambo wacho. Ava zvo.